Mawaro Ezekiel. Jimmy. Mawaro, bye. Kana zvasa undira munogona kuvatara ini muri mwana wacho mudzimai wewawa. Alright. Simende Nation panotangamira nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvaronoda pfuma yavo mombe nhatu mbudzi nhatu yanombodzako chitupa nemari edare arosunga pfuma yake ndimauro Ezekiel achisuma kuna Nation Cement. Alright, inzwe kana mchiwataurira kana tiwotaura awataurire hanzi muri kusunga pfuma yenyu kunao nini chitaurai kuti zvakamira sei, wane wana wangani, mwana wenyu anonzani, wakarorana rini, akabvisa chii, kana akambobvisa, kana pasina ende munode chii, muzvitaure nemuromo. hanzi wane wana wangani wana wairi iyo tauri gore racho muchiri mese here tibatsirani. unonzani pane chakambobviswa nemurume wako ndo inonzi chii yekuposhera. makandinzwani hapana chimwe chaakazombobvisa, masungiro haana. unonzanizira yemhere yemhere. Okay, saka haana umborora. Right, makambochajana here pfuma? Wakambochajana here pfuma? Hawana. Right, kana wasina kuchajana pfuma musina kumbochajana, saka chamunoita dare rinokokubvisira yemadamages chete. Munongopuhwa madamages kana musina kumbochajana pfuma. Munongopuhwa madamages chete dare. hanzi kana musina kuchajana pfuma munongopuhwa madamages. hanzi kana marisina kuchajana pfuma muchandopuhwa madamages. Nekuti hapana hawana kunge akabvumirana nemi mukwasha wenyu kuti anoda kuroora, wakangoitisana wana, saka pamutemo hatibvumirwi kuti tipinde papfuma, tinongoita madamaji chete nekuti wakatosiyana sekutaura kwamuri kuita. Handiti right, anobvisa chii tingaveke tifambe, anobvisa chii madamaji. mambo mamire azvakaita mudzimai ane wana, saka zvaane wana pakuda mbudzi nhatu dzemasungiro nemombe yababa neyamai, saiziva kuti anga ane umwe iita yemashoko. Saka unobvisa mombe nhatu yababa, yamai, yematyorwa, yemadamages nembudzi nhatu. Unozvibvisa rini? But yezvinezvi wakarima chii chaunondobvisa kuti tizive kuti ondobvisa mbudzi nhatu pauri kubva panapa, kuti tizive kuti at least wanga uchirima. Saka unoda kuti dare riuye riri kutorere zvinhu kumba kwako. Saka unoda kuti hauna chinhu. Ndizvo here haana mbudzi, haana mombe pambapa pawakasiya? kune chii? Mbudzi dziriko. ingani mbudzi? 4. Right, wondobvisa mbudzi.
ndedzani ndiani ndedzani right uchinovataurira iwo kuti ndine mhosva yekwamama otherwise dzinouya dzichitorwa dzese mbudzi idzodzo saka mhosva iyi ndanzi ndinofanira kuripa mbudzi 3 weekend ineyi then mombe 2 wati uri kurima 4 chikatokupa April 30 unenge wadziripa mombe 2 handiti June ani watengesa foja June April May June mpe June 30 otenga mombe 2 kana kuti unobvisa 700 350 pamombe $700 asi mbudzi kuti tione kuti uruzviita kana asina kubvisa mbudzi 2 3 imi munoya musemande dari roenda rondotora zvinhu izvozvo tumudzaizwi inatu which is 1050 okay ndikufundira kubatsirwawo panyaya kuti inini ndichitora mukadzi wangu kuti ndikapati pana ndakabvisa yandakati yakupodzera yacho iyoka inini kunana tezvaro wangu wandoziva ini kwete awa ndombowazivi kuti ndiani aiwa ndakamboenda kumbakawa mama wandi ndinoudza dzimwe nyaya dzangu wakanditi haukwanisi kuuya kutaurira nyaya dzako pana panoti mukadzi wako asiri pana wakandiudza kudaro mama iyo zvaari kutaura izvo handizviziva kana zvekuti zvo zvaari kutaedza kutsanangura zvemari handizviziva ndoziva Joseph Jongo nalove Jongo ndowandoziva ndifunga mangu ati ndonzi Tendai Jongo wanonzi Ezekiel Mawara naziva wakarore right tipe clarity ipapo wana Jongo chii chako iwe baba wako ndewapi ndo baba wako pamusoro ndini mai vatiregea ndipatsanangana nyaya iripo ndeyekudai indiri kumba kwavo ndo kunosi kwaJongwe saka baba wacho wafa ndopendakazoroorwa neava saka petakauya kunyoresa apa takataura zvekuti hanzvadzi yacho iripo but iri kumakomba haisiri munoba saka vakati chiisai ari padhuze ndopetakazonyoresa apa iwewe wakaita mwana wako iwewe mwana wangu ini wakaita neumwe murume izvozvi waane umwe murume baba wacho wakashaya kubva ndakazoroorwa navo waroorwa newawo okay saka hama dzerudzi dzemombe mukapuwa mombe munoendesa kupi anotora iwo abereki acho dai anga anotozvipindurira vega ayeyo umai ndiwo unotora okay right I think very clear ndi dzemasungiro ngedzawo mbudzi dzemasungiro pane ubaba futi pane ubaba yamai neyo inodyiwa ipapo mbudzi dzemasungiro handiti inato imwe chete ndiyo inourayiwa ipapo 2 dzacho ndidzo dzinosara dzina mai asi pari kutaurwa apa pekuti mai waita mumwe murume izvi zvenhingi zvedzimombe idzi hazvina chokuita baba vadiki nekuti ndiri kunzwa kunge kuti mukwasha anongedzerwa wagwa waita wanhu kuti achizive kwake chaiko haachanyatsoziva saka kwake chaiko ndiko kwaJongwe ndiko kwaJongwe naiko Jose ihanzvadzi yauyu ndo kuna baba wake ndo kuna baba mai ndo ari kuita kumakomba waida yatori pano
Okay. ndandine pepa rangu randandagona randandikudira kuti mundiverengere rawakabhadhara randakabva naro kudare ndizosiyana nemudzimai wangu kuroora isi tiri kuitai kuroora hatisi kuitai kutongana kuti makarambana sei hedu muno ndepfuma usaibatanidze nekurambana kwamakaita kare wakamuona aine zvakadii hatinei nazvo tiri pakuti wakaberekerwa wana wairi uye mai vanofanira kuti vaonewo matyorwa avo handiti ndochiwanhu chedu ichoro. Alright, saka makosi edare imari yamapisi edare makosi edare kuita kuti towataziva kuti anobva abhadhara pamakosi edare. Risiti rwenyu rwemari 70 handiti ndo pane yadaro plus 70 takauyisa nayo kuno nekudzoka muri kufambira pfuma. Tezvara vanotoenda even kazikazienda imbotora mombe munotoenda kundotina mombe gwasha takabhadhara nekufamba nayo. Aiwa totora $70 iyo yedare handiti saka 8 kana iri yedare 10 yamabvisa ne70 takabvisa. Okay. 8. Alright. Saka unenge wakubhadhara 1050 plus 8 yedare. Mbudzi tati unodziendesa weekend ino munogara kudhuze nekudhuze. ndandikumbira kuti ndikwanisa tsvaga mbudzi handikwanisi kunge ndeidzitora papudzi unotsvaga unoda nguva yakadii asi kuti ndibanguru wangu kuti andove ropa rangu murume wamaiguru wangu ndokangokura vachindichengetera saka kuti nditore mbudzi zvekuti ndohandati paweekend ndopandinodzitora. unoda nguva yakadii mungandipa kana zvetemanthi mwedzi 1 right toupa December oendesa mbudzi idzodzo nhasi ndiani 7 January kana asina kudziunza moya then toenda rondotora mbudzi dzacho dzaapa paakanochengetwa ipapo. Okay, chisimukaitende next. Thank you.